this journey. Anoti nyada mchandibaya kasenya anapia kudala kudalenyu nyaya ndekunokora ivhu pamba pangu nembo dzako pane mare dare zvaitwa kudala ndi desdeyo nyada asala kasenya Basi. Nini ndini mangaro enyaya nekuda kwedziko kuti ndiri mukomana mukuru. Nyaya yakaitika muna October. Anga aripo anokwanisa kutaura zvakaita tseitika chaizvo muno aripo. Ndani ndipo mnyaradzi nyanda. Muruano nyati. Ya tiwana nyati. unokono sonelege yananya takabva. Alright, chakatsinzwe munya. Uri musi wa 29 October. Ndakaona baba wachisvika pamba. Ndanga ndakatogara nemhuri dzangu kuti twana tudiki nehanzvadzi yendinayo iri muno. Takatogara mutainingi. Ndipo ndakaona baba wakungosvika zvamazvese masvikira wekumba wamhoresana nemhuri dzavo zvakanaka. Ine anokwanisa kubuda bedroom endenda kugara meme. Nekuti ndingori ndonga ndichangoita wiki ndichangosvika pamba. Ndichotandara netwana twangu. Then zvadaro baba wamhoresana namama mumba, wabuda, wadzoka kuuya panze, wakasogara panze, wakasogarisana nemuzukuru mwana wehanzvadzi. Baba vanonzana. Vanoitwa iye Kasiyani Chanibaya, Kasiyani Nyande. Kasi. Wagarisana nemuzukuru wavo. Ina ndakwanisa kutobuda panze nakuramba ndiri mumba. Watandara panze paya kana kwakadiki. Ndipo pakachidzoka muzukuru achipinda mumba mene ndakagara maya. Saka hanzvadzi yakanditeera mumba mene ndiri. Muzukuru ndopa akasoti sekuru magara zvenyu muno asi sekuru anokura ivhu wachisa pai mubhutsu dzawo wasunga bhutsu dzawo. Saka ndanga ndangokachamadzika nguva iyoyo ndopandakaita ndichibuda ndakadungamizana nehanzvadzi achipfuurira kuenda mumba mababa munini memi naamai vari kurwara achikotaurira mama kuti mama ndozvirudzi zvaita chi bamunini panze vanokura chi ivhu amene ndoda kuita sena. Saka ndanga ndasi kugarisana nababa pasaidi pangokagara iwo achigara apo pangokagara ina naso kugara nawo pasaidi. Ndanga achibvunza kuti nainyati chii chiri kuitika. Uyu musikana hanzvadzi yangu inge yakukara achibvunza kuti baba chii chiri kumbotora nzvimbo pamusha panapa. Nokuti pakasotaurwa nemuzukuru kuti sekuru vanokura ivhu iye anga arimo. Ababvunza chii chiri kumboitika naye vana baba kuti chii chiri kumbotora nzvimbo tine dambudziko retinaro. Ndopandakabvunza baba ndati baba chii chiri kutora nzvimbo. Murunzi manokura ivhu nechikonzero chii. Zvikanzi handina kunokura ivhu. Baba wangu asasagona kutaura neni wakubvunda. Ndikati bvisai bhutsu kana muchipomerwa kunzi manokura chi ivhu. Baba wakabvisa bhutsu. Mukoma wacho wangu wari kusera mhere wangu wari. Baba wangu inini wana baba wangu. Wangu wari kusera wangu wari. Saka pandakabvisa baba bhutsu yakatanga kubvisa ndeyekurudyi. Yavaitwa neivhu. Ndanoirereka ndichidzosa bhutsu eganda. Bhutsu dzacho ndauya nadzo. Bhutsu ndavandadzisara nadzo bhutsu ndanga wako wachienda nadzo. Ndandasara nadzo. Ndakabvisisa bhutsu kudai. Ndonoona muine ivhu. Nejira dzvuku rinenge riri pabhutsu imomo. Ndandachiratidza iwo mukoma wacho baba. Baba chii chiri kuitika pamusha panapa zvinhu zvakamira kudai so paine urwere hwakamira kudai. Chii chiri kumbotora nzvimbo nemunun'una wenyu. Munozoti ndiri pano inini kudzoka kwandaita. Maybe ndine zvandauya ndichida kuzokupumha kana kuti ndine zvandauya ndichida kuita. Chii chiri kutora nzvimbo chiwagashidza bhutsu engeni ivhu nejira iroro. Baba wachibvunza munun'una kuti uri kuzviitirei wachirasa ivhu iroro pamberi pemunun'una wawo wachirasa ivhu iroro. Zvaita zvakadaro. Uyu kasi ndo baba wako. Kasiyani ndi baba munun'una wa baba. Ndo akanokura ivhu. Ndo akanokura ivhu. Baba wako ndiani ndo? Baba wangu ndisabe. Ndo wakadzoka saidi. Ndo ndakagashidza bhutsu yemunun'una wangu nditi munoti ndiri kutaurisa kana kuti ndiri kunge popota kana kuti pazviri. Chii chiri mukati mebhutsu yemunun'una wenyu muine ivhu nejira dzvuku rinenge ririmo. Ndichiwagashidza bhutsu yacho yakaita zvaikenge. Ndo zvakaitika here? Ndizvozvo. Saka akazoti chii ipapo madaro? Vakaedza kupokana neni vachiti handina kunge ndanokura ivhu mwanangu. Waisasagoni kutaura neni. Nokuti pamunonoma kuita se wakubvunda. Ndakamboita hasha nokuti ivhu nejira ndinenge ndazviona.
ndanambotora imwe nhando yekuda kuadhinda inini ndakaona wabata kura ndokuti chiti kuitika ichi nekuda kudambudziko ririko ramuchembera ari kurwara vari kugomera havasi kukwanisa kana kumira venga ndichibvunza chii chiri kuitika ichi zviri kufadza here zviri panapa ichi ndokwakwandandama wachienda kwakadzika wachienda ndandabvisisa bhutsu nemasokisi acho ndati hapana chemuri kuenda nacho zvese ngazvizare panapa ndasara nebhutsu dzedze nemasokisi ndakatika uri musi wa29 October iri sandi uratapera saka mai vaunzwa sei ama uri kurwara Sa endai kuna chiremba panze ane rimwe dare raari kuita then wodzoka tinzwa kuti chiremba anoti nedare Kachangamira taenda kusiri kwechuru kuna chiremba dendera nemhuri yekwanyahari. Chiremba atanga kutaura nyaya yekuti andaona mushambe yenyu hamusi kugara matare semhuri vachireva kuna baba nyahada kuti osei mimi mugana yenyu kunyunyuta kwaikuita nemi baba hamusi kuvhumbamira kana kugara pasi muchinzwa zvichemo semhuri. Baba wakataura zvokwadi vazvitendera. Chiremba akazoenderera mberi machira emushambe aripi. Baba wakati ndakarasa machira. Chikonzero chandakarasira ndechekuti ndanda kuita zvechechi. Chiremba akaendera mberi achiti machira ndaona mushambe menyu mune urombo hurimo. Urombo ahwo zvirikukonzera kubva panyaya yekuti mimi maababa vasara varimo ndo papese panoya pakagumbamira zvese zvireva zvemusha. Asi wazozviendera mberi zvakare futi wakataura kuti mimi baba mimi ndaona makatora mushonga wamakatora imimi wangwari makaucherera parwanzi mwangwari wembesa. Baba ipapo wanyatsokupindura zvakanaka aita songa asikuziva asazotsigira nyaya yekuti handichanyatsoziva. Zvikanzi mishonga iyoyo yakasanduka kana kuti makatora mhiko yanga ichitora makuru. Vamwe vakazoendera mberi vachibvuma nyaya yekuti nyaya yemhiko iyoyo takangokura tichinzwa mumusha kuti musha medu mefanira uchibuda moto kana kuti kubuda panze tovheneka. Chiremba akaendera mberi achitaura kuti musha menyu munofanira kuti mubatane sababa muite zvozviri zvipamwe chete kuti kuvanhukadzi vari kurarwa nezvinhu zvavasingazivi kana kuti kuvanhurume rusingana nemadzimai vasingazivi zvigadzirisa. Vanasikana vakabvuma saiti rekwavo vanakomana vakabvuma saiti rekwavo. Chiremba azoendera mberi vachiti mimi vana baba munofanira kuti muuye sana baba muungane padare kuti dare rikune kuendera mberi. Ani chake chichitsanangurwa nedare achibvuma vanhu vachirambira pamberi pedare. Kuna mai vakurwara chiremba ati mai wavo wakambonza nzvimbo yemudzimu here. Muri akati no isusu sekufamba uchichitungonzwa kuti mudzimu wasati wabuda chirikunzira kuti mudzimu ubuda hatizivi. Chiremba akati no ndaona musha ufu asi ufu irworwo runozokonzera kurwisana asi da kuti mugadzise zvinhu izvi kuti mungekuzorwisana panyaya yeufu. Bereka nezvandasamarisa ndine zvandasira ivona zvandawedzera. Tonga nawe yazotaurwa nachiremba pandazobvunza vachiti wavazobvunza baba vachiti anoteera ari kupi ndinova ndo nyaya yehombe ndafambira iyi. Pandatsanangura chiremba wabvunza nyaya yekuti hapana chikadziko chaireva mumusha. Chiremba ati chikadziko ichocho chirimo asi vana baba ndovawevisa na baba mumusha matare aendere mberi nanoba wakwana vese na baba vasina kuuya anzi ndovawekadai kuti kune kuedzana masimba kuripo kunana baba saka baba umwe munhu auya zvozvipindurire vana baba vacho vakati wandei asi asina kuuya ndo wane nyaya tasimukira mumhuri vana baba vasara 4 vana tete vasara 2 kusanganisira vamwe vari baba vamwe vacho ndo vasina kuuya asi shoko ngwarinzwa kutaito totobvuma kuti tasangana navo pano asi havana kuuya. Sazvirura zvekuti webhutsu zvakaita zvebhutsu izvi kwakuda kutoenzana masimba nababavo ndokuona kwataita kutaura kuenzana masimba ndau yechedzani masimba tiri pano padare.
Saka auda kuti mapurisa mundomutoreko. Yotobatsira. Ndinyatsvedu anoramba kuya matare akaenda. Anenge aine zvanoziva. Zvoitwa sei? Kune matora sei? Kune matora kuti wauye Anganotora kuti wauye. Ukunga kune vamwe vasina kuuya kuda pamwe vanogona savanhu vasamanisa. Kuda pamwe ivo vanochiziwana vamwe vanogona kudzokora kuziviswa kuti anoda redi kuda saka kwana. Patakapuwa samanisi yanofanira kuendwa yakatotagirwa notora. Vamwe vanogona kudedzana kuda pamwe kusauya kuti vamwe tozoudzwa nevamwe kozi vanongobvira samama ndii. Hangu asina kusamama. Asi tofunga kune wataitaura kuti kana tikati tingasiye kana manhamba auto azomufonerwa vanenge vanoda kutanga tina vamwe vairi vati vazive. Kusanganisira iyo baba ari kupararo naiyo tete wasina kuuya nguva vari panapa. Tada kuti vafonera futi nedare kuti vanogona kuti tete vanga kutoziziva. Takatombotaura navo. Kusatouya kuratidza kuti hawa wane rimwe chete nevasara. Pavanotaura napafoni tuniyo inotiratidza kuti vanogona kuona nhau obviously vasina otora madetails pane pakamari kekuti atoende munosungayo cheni muswe tine matare Friday kuti atoya ari musungwa. Pakanaka chamamenda asi ndaitobvunza ndechekuti iwo vamwe vacho vese vakatobva vauya Friday achiri nokuti vamwe vapamaituza akawanda vanofoneka here? Imi ndinoziva vanhu venyu vanofoneka here kuti mupurisa afone kana kuti vanoita sei? Vanofoneka vanofoneka. Tete wacho imwe wacho motaura naumwe bhururu wenyu ka? Hamutauri zvekuti urikupumwa but motaura sewabuda nyaya inonakidza. Ndakatotaura kuti ngatisangane asi ndatoona yatobatana nevamwe vasina kuuya. Akati ndinenge ndisipo handisvikira ikoko. Wakati handiuyi? Saka anenge akutoda samoni. Anogara kupi? Pasadza kuru kwaMunyengwa. Imimi muri vazvare motadza kuya kudare kwenyu. Kuitaura nemapurisa muona wanoda kuti wadi wanotorwe wanotaurika otaurika dare renyu kuti rifambe zvakanaka handiti. But achiri right kuti zvikuitire nyore kwaunotaurirana nevamwe uyu anosungwa ndiyo moti oenda kundosungwa. Saka toona kudaro kuti anosungwa iyo ngaapo samona usina kuuyawo unosungwa zvavo mutomboedza kutaura nemunhu nawo. Maita dambudziko pane paine nguva mapurisa akawanda. Alright, saka toona next week.